uchipedza kurohwa aibva tosangana newe pabonde wakatokwara kudai aibva asangana newe pabonde nasingatoziva kuti kaucha ipi iyoyo kuti uchingopedza kurohwa kozaitongoitika ndichitogara naye pese paipedza kutondirova obva tosangana neni pabonde. Polisi yanga iri mumba medu yokuti munoratisina kupfeka yanga iri polisi. Yaizosangana masituation ekuti kana akauya akadhakwa aindita rafu yekuti aivhura makitchen vese todzoka kusvika ngoenda kumbari kunoona zvikumba zvako kuti pfugama apa ndapfugama. Ndakatanga kuitirwa weight kubva apa panhuwa kudai. Weight chinopinda mukanwa kudai ndichichema ndichirohwa zvikanzi mablack timi munodhiseva kudai so ibva handidzikisa kuti osaka kwavinga raisi hauriziye chichichi vanatomubvunza ndakati zvinhu zviri panhingiri pako handisi kuzviona mushe zviizvi handisi kurara newe zvinhu zvako izvi handisi kuzvinzwisisa izvi ndopandakatanga kurohwa but kurohwa kwacho kwangu kuri naniwo zvokudaro daro but kwakazoita kwokuti unorohwa zvokuti unoita mavanga kudai so unotsemukira kozi ndakamboita zvekubhilicha. Mufaro wedu kuva nemi muchirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Nyaya dzatinokuunzirai pano dzizhinji dzacho dzimwe dzinochemedza dzimwe dzinosuvisa asi dzimwe dzacho tinodzidza kubva madziri. Tinokuunzirai vanhu vari kurarama kana kuti vakararama nyaya idzi kuti tidzidze kubva madziri kuti tikwanisewo kubatsiridza kunyangwe nevamwe vari kurarama munyaya dzatinenge tichiunza pano. Uye tinoziva kuti kunyangwe mimi kwamuri ikoko mune nyaya dzamuinadzo nekuti vanotaura kuti munhu paari inhoroondo, munhu is a story. Kana muine nyaya dzamuinadzo munokwanisa kutibata panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti. Nhasi uno mustudio ndina Esther wakadinako? Esther mudzimai ane makore mangani, akazvarirwa kupi, akadzidza kupi, mahumbwe akatambira kupi? Okay, in 36 years ndakazvarwa kumbari kuDido. Ndakakura futi kumbari ikoko. Ndoko wakatambira magaba? Ndoko ndakatambira magaba. Ukatomboberekawo zvidhori zvezvigure rewe? Chaizvo. Primary wakadzidza kupi zvisene secondary? Primary ndakatanga nenda pachitseri kusvika grade 1 kusvika grade 5. Grade 6 to 7 ndazoenda kuNorway. Form 1 ndamboenda paMurimi paTorondo. Second term ndazoenda kuNyauna. Saka zvikoro wakambozvitenderedza. Inda waifamba uchingobviswa Because mararamiro andakaita sekukura vandaita tingonzwa nevakwashaka saka tasinganyoklika nanjodzi yangu. Saka plus murainiwo vanhu ndichizonzwa chichi saka taibva tanzi tinoenda boarding school unomboitawo zviri nani. Saka zvakazoitazvo zviri nani? Kuboarding kwaive sei? Kwangu kuri right tinodzidzawo zvakawanda. Takadzidzawo zvakawanda boarding school. Kana nhasi kana mwana mucheche ndoto dai ndine mari naitombomuendesa vanodzidzawo zvakawanda kuboarding. Kuuya kwawaita muno mustudio Esther sekutaura kwataita kuti munhu inhoroondo, munhu wese achitofamba kudai so inenge iri story. Tell us what happened to you wakura, waenda kuchikoro, watochimusikana chayaruka. Tinoziva kuti kana watokurawo ndopawataka kuona vakomana ndofunga mazuva vaigirwa mapangi here. Uchitoona kuti uyu anenge ari nani uyo, vaive mamoho here kati mapangi? Vaingogerwawo zvakasiyana mazuda ayo, mapangi, mabhibho. Wakuvaona vakomana ivo wakura wachisikana chati Samukei, wakatanga kuita dating? Ndakatanga kuita dating. Vandasanganawo nefirst mukomana wangu ndakasangana naye akazonditisa mwana. Takatanga kupambidzana nandichiri mwana because nandichiri kuchikoro ndakanyatsotsvinda. Saka tasangana handisi hangu zvakafarira but mashoko ekutanga akandiudza achishedzera ari motikari mangara angoti keep it up baby. From there handisi hangu kuti angaona chicha. Makachibva karowa. Ndakati munhu then ndabva ndazosangana naye mumashops.
batanga kakunetsa kudai ndangoti mazuva zvekutaura naye kuzina ndi shamwari yangu nani naye saka ndaitoenda kutown then ndopakazara neshamwari yangu akapiwa phone number then start kutaura naye ndofunga ndakaita mwedzi tichingotaura pafoni pasina kuonana chimotewa uri kuuya zondiona sei chichichi akazotozonyatsondiwanira nguva tazonyatsoonana totodanana paipai angasina kana mukadzi atori umwe mukomana chaivo tadanana saka ndasingazoti munhu ane shanji kudaro saka ndandikamunina kangu kanga ndinako kanga kadiki saka kaitika ndakataura pafoni kaitedzera zvandaita ndakati I love you kwavakati I love you then saka ndopakatedzera kakavakati I love you saka vakabva funga kuti tine mwana abva atotsamwa bva ndatovhizura mwana uku saka zuva randakazonomuonawo tichinosangana anga akatotsamwa kwakutotanga kuti kurohwa but handauziva kuti kurohwa kwacho kungorohwa kwokungoto mulavha handauziva kuti kumberi kwandichazonoenda naye tichizonodii zvicharamba zvichingodaro. Une makore mangane pawatanga kudana nemukomana? Ndandine 17 years. Saka aifunga kuti utori nemwana uine 17 years? Because ndandine zimwe rarere tonge nditone mwana. Saka wakangotanga kungorohwa usina kubvunzwa usina kuexplaina? Ndisina angoti waindinyepera kuti hauna mwana une mwana akadaira kubackground ndiyandakati munin'ina wangu zvanzononyepa kwakutotanga kuti tanga kuti ndirova ndati aiwa kana uchida handichi unoona zvichwa munin'ina wangu ofichi pandakatovhizura munin'ina wangu akanorovera bato like magams mukatobuda ropa ndakatotukwa namainongo zvichwa ungarovere mwana yeboyfriend so relationship yangu naye handauziva kuti kumberi kwatichaenda uku zvichangoramba zvichingodaro ndakatangoramba tingoti chesi kuzi akangonditi sorry baby sorry Esther, kana munhu waita mukomana wako pepepe wakamboonana naye neshamwari yake yakamupa nhamba chichi warohwa iwewe wakaudzana? Hapana munhu andakambouya. Saka kana shamwari yakaona kumuudzera kuti shamwari zvandaitwa nemunhu uya? Kana handina zvakangopera kusita tiri mutauni zvakangoperera mutauni. Wakarohwa pakati petaundi? Mwana achiona? Angari manheru saka ndaziva kuti vanhu vakaona kana kuti wairohwei mambama? Mambama chaivo mambama but akazongoti paipai akati sorry baby handina kuda kuti ndikurove chichi zvapera chichi zvazvangoperawo but akontinua ichi nelove you. Makazofambidzana nguva yakareba zvakadini musati makugara mese? Tadanana kudaro almost ndofunga gore tichifambidzana ndopakazoti ndawana imba yandawana vatondifonera ari manheru saka ndairwara ndofana ndaita 1 week ndichirwara anga asingatongonditsvaga ndopakazongofona ukati uri kupona rani ndiri kumba inga iri Sunday zvikanzi kwira makombi uye kwake D saka ndakatongobuda ndichituna mama ndikuenda kutoilet kana anosiya matishu kuseri ndakutenderera kubva kuseri ndaita zvekubvisa bhutsu unyahwaira tovasandinzwa ndichitoenda sei ndichitoenda ndasina kana nhombo ndisina kana chii kwakutoenda kwake D yapekuya tosvika zvishuwa munhu atone cottage yake yakanaka but mamusana matombo nechinhu but anga kutogara ndofunga hamina ndizivi kuti akatanga kugara rini but akangoti chingouya kumba ndani kumba kwanda kugara tatosvika kumba kwekuya nezindiriko amai havana kuziva kuti mwana atotizira iwe wakatoudzwa kunzi uya tigare? Tigare ndatoneimba bcause taenda kunogara kwekuya mama wangu vaiti vachizondiudza hangu ndichizombovavhistira vanhu vaiuya vichinzi kwese taenda kupi munhu atovezona apo vachonzi akaenda kuteleti saka ndotoenda kuteleti otona ko munhu hatoripo kuteleti kwekuya munhu akatotizira kudhara tichitodanana zvese chiita sei saka kurohwa futi kwakazotangira pekuti andipa mari because tasina kana zvinhu zvinoonekera magumbezi chichine mapilitsi saka akatohora kati chibata mari ndechatonotengesa chemagumbezi edu nekudidi saka akauya akati chindipa mari akati ndokupa mari panyaya dzedu handina mari yatinotenga zvinhu zvemumba hanzi kukupa bvaangobuda bvaenda ndauziva kuti mukomana atoenda ndise kunomwa abva aenda abva azodzoka kwava kuma10 dzeusiku ndakarara ndopakatanga kundorova
ndipe mari yangu. Ndakarohwa kuvharika maziso aya. Unoziva zvekuti unovharika maziso ka uchingoona munhu ari kungopwika mazara chiveve mwiri wese uyu. Autoona kuti kuza ndiro vakavhura redhiyo zvokuti hapana itonzwa. Ndakarohwa for ma-hours. Takatozorara nenge kuma-3. Ndakazvimba mumhino dzese dzatobhidha maziso aya hachatovhuriki kana mwiri wakungorwadza. Ndopakangoti sorry baby tangorara. Uchipedza kurohwa aibva tosangana newe pabonde. Wakatokwara kudara aibva sangana newe pabonde. Nasingatoziva kuti kaucha ipi iyoyo kuti uchingopedza urohwa kozaitongoitika ndichitogara naye pese paipedza kutondirova obva tosangana neni pabonde. Ndakatokwara kudara. Saka ndatorara zuva racho iroro andikwadza. Akutonditova kuti ndichitadza kutodya chaiko kutoti ndidyoreso muromo wangu usingatovhuriki. Ndopandakatanga kunyatsorohwa zvekuti ndaamumba kurohwa. Rega ndikutore mashure. Gore ramafambidzana iri pekutanga wakarohwa nenyaya yekuti aifunga kuti une mwana. Wakazomborohwa futi here muchiri kufambidzana usati watanga kugara naye? Saka pekutanga apa usati waenda kwakarohwa kawanda wachizoendako manje yakunge daily bread. Ndokwekutanga kandakarohwa zvokutoti ndaenda pamwe ndakatofa. Kozi ndakanga ndakazara ropa meso maziso asingatombovhuriki. Kuti pakazovhurika ichi chewaiti changa chakaita red. Chakatononoka kutopera uredhi wacho. Pandakazopiwa mari chinzi chimbonotenga kugrocery tonotenga zvakaita sendakabva ndatiza. Vandanoenda kwamama kubasa kwamama kusipapati padhuze nepaketi. Ndichingosvika deso mama wangu akachema. Kozi ndakaenda ndisina hembe. Andangopfeka chibhotomu chake netisheti. Yanga iri after 6 months. Vakachema vakati kudire kugara kumarriage chichidzoka kumba. Ndakati akana. Vakachema ndakati handidzoke munhu wangu ndomuda chichi. Iye asakazviziva kuti ndatonoona amai vangu. Ndatodzokera ndadzokera kumba negrosari rakatouya zvikanzi wainoona mama wako. Pakuda kuramba zvikanzoda kuramba zvinokurovesa futi izvozvozvo. Ndakati iye ndainovaona. Zvikanzi awo unotaura ndinandi munhu andisi asingatauri. Tafambidzana. Ndazoita mimba yangu yekutanga. Ndaita mimba yangu yekutanga nengorohwo zvimwe zvezviya. But polisi yanga iri mumba medu yokuti munoratisina kupfeka. Yanga iri polisi. Ndazosangana masituation yekuti kana akauya akadhakwa aindiita rafu yekuti aivhura maketeni reso. Obva ati vemoni munhu ari kuita kunge muroyi muno. Kozi nei ndakutiza kurohwa ndobva ndanohakira pabhagla bakudeso. Saka kunext to the other incident yakaitika kunext wangu nevanhu vangu varipo chimwe hwawa panext door mabhoyi anga aripo. Ndatanga kurohwa ndanohakira pabhagla bakudeso ndakaita zvekudeso. Agoshedzeresa vemoni muroyi asina kupfeka. Saka was embarrassed mani ndadzonza keteni ndakuda kuzvivhara kudeso obva abvisa keteni reri. Ndoti kumurume wangu andida kuti ndionekwe nevamwe vanhu kuti zviite sei. Saka ndangoti mhino pamwe zvinozopera. Kuita nguva yekuti ndaiti ndakarohwa aindibudisa panze. Ndoraswa panze pane imba. Kwakuma-3 akuona kuti landlord vanenge vakumuka obva ndipinza mumba. Already nendatochando kudhaya. Saka ndava ndangoti ndotora pane kagumbezi kangu kandakasona kozi ndakaita intrade. Ndoenda kundokuhwandisa panze paipe pane zvinhu zvanga zviripo zvalandlord namwe nohwandisa ipapo. Pese pandorohwa ndotora kagumbezi kangu ndoita sei ndofuga. Zoiro rakadzoka zvishuwawo. Osvikawo unongorohwerwa kanyaya yakasangana nebasa rese. Kana tomboti waenda kumbari, anenge akutoenda kumbari unoona namama wako. Ubva waenda. Manhiri paunodzoonzi wangoenda anoona zvikomba zvako. But iye ndiye anenge akuti enda ikoko. Saka akatosvika zvishona atokasika kutodzoka osvika wangoenda kumbari kunoona zvikomba zvako kuti pfugama apa. Ndapfugama. Ndakatanga kuitirwa weight. Kubva apa panhuwa kudai. Weight chinopinda mukanwa kudai ndichichema ndichirohwa. Zvikanzi mablack timi munodhiseva kudai so. Ndakaritirwa weight so ndichirohwa ndapedza nonanzi panze. Ndanzi panze paipa ndatora kagumbezi kangu ndafuga. Saka ndauziva kuti munhu akutodongorera zvikuitika panze. Ndakarara abuda. Nemvura mubhaketi mublanketi ndakafuga iroro ndakadiro ndofunga 3 mabhaketi rese atota ndatotota. Ndinongozosiyiwa panze papo ndakarara ndingori chana.
but naingoramba nachingoti ndozvinoita imba pamwe zvichaita sei zvinopera but hazvina kupera. Ndazozvara mwana at the same time ndaida kubika, at the same time mwana anga amesa. Saka aida kuti ndiite zvinhu izvozvo ka1 panguva imwe chete. Saka ndashaya kuti ndoita sei, ndopakandisi ndakubvisa mwana pupu iye muriwo kuda kutonga wakutotsva. Amwe ndichibvisa mwana uku ndakati aiwa mene nemhanyira kupoto, ndakanzi siya zvepoto kuti yasudurudzwa, tora pampa remwana. Ndatora pampa remwana ndati uda kuti ndiite sei, zvikanzi nanzva kasikira unanzva. Ndati ndinonanzva pupu yemwana kuti zviite sei, zvikanzi kasikira mwananzimbama. Ndati handisi kuita izvozvo, ndiburitsa hangu panze, ndinongorara panze sezvaunongondiita. Handisi kunanzva. Ndati kasikira panze unozopaenda kana uita sei, wabvisa zvinhu izvozvo izvi, waita zvandiri kutaura zvokunanzva. Ndakatozongotegai ndingonanzva kozi anga achipfeka manacodust manje, zvimaningiri zvinopfekwa kudai. Ndakati ndakutya kuti pamwe anogona kuita sei kundirova ndibva ndakwarira mukati. Kana ngonanzva kanzi izvezvi uchibuda ndikotobuda panze. Ndakabuda panze, iye akasara nemwana ichiridza redio. Ndinoziva kuti ndaiti ndakaudza amai vangu vaingoti wadi kudzoka. Iye vakavhunza kuti hapana chokumboitika, anonyepa. But inini ndandirimo mukati memba ndainzwa feeling yacho. Kana nanhasi vanhu vandinoudza nyaya yangu dzimwe dzenguva vanoti unonyepa, but vakatozoona kuti handinyepa kozi mashoko andinongotaura ndiwavo same iyani. Tinozviziva kuti munhu unenge uri murudo, asi pazvise zvaiita izvi iwe waizvitora kuti chii, nekuti ndichizviona zvine kautsinye mukati aungati iwe uri kuitira munhu weti ichipinda mukanwa, and then woti kune munhu ananje pupu, iwe wongosingauone here side rekuti zvinenge zvine kautsinye mukati. Ndaizviona but ndaingoti vanhu vanodzishingirirai. Ndozva ndaisvika pamwe kuti aitogona kutoti kana kuti kundisvipira mati chaiko chaiko. Mati anonhuhwa, kutosvipirwa mati kudai otoenda kana enda kumba kwenyu, kana taxi yakauya ndosvipirwa mati, ndichingoimbaraswa. Ndichingoita zvezvo zvekungondiimbarasa, kungondidzikisira, omboita kunge handida, saka zvaizoita aindiiti kana akanditadzira kudaro otenga kana kuti kana enda ndifoni yakasakara otenga nyowani from Boxed. Sorry baby, pepe ndakakanganisa, but iwo zvaunoita zvinobhowa meni. Kana kuti paanondipinza mukati ako nditi chipinda mumba, vanoti tsege meni unobhowayo zvimwe zvinhu zvaunongoita meni, pinda mbapa kutya kamwana kadiki. But ndandamboziva kuti life yacho pamwe zvinozopera, pamwe zvicharamba zvichingoita. Ndaifunga pamwe zvinopera, ndosaka ndairamba ichingoshingira kuti izvinhu izvi ndakada kudzokera kumbare kwacho, ndosiya imba yangu ndiri kubika zvinhu zvinonaka, ndodzokera kumbare ndonosekwa. Kana ega ndishingirire, ndozvandaita. Uchiona iwewe wakanga waona kunge waita step up kubva mumbare uchinogara muAcadia. KuAcadia tinowanzokuziva kuchigara maColored. And then wataura nyaya yekuti akati vanhu vatema muningikina. Iye ngari murudzi? Iye vaizviti aitanzi a brown skin. Meni slang yaingotaura kuti a brown skin do this. Meni chirungu chaizoisa mukati, but isusu aitiri mablack. Iye vaizviti a brown skin. Amene brown skin chichi. Aive chii? Iwe wakamutarisa muchii? Iye muColored. muColored. Iye muColored. Saka iwe manje wabva kumbare. Shamwari dzako dzakuona waroorwa nemuColored. Saka kuchizodzokera manje uri kuti rega ndingoshingirira hangu. Keeping up appearances. Like pamwe handira kusiya kumba, pamwe ndasiya kumba kune nhamo. Ofishi ndasina mvura ndambosiya kumba kune nhamo. Zvese zvaiwanika, muyangu wangu wanika mari ukanga kakanaka. Saka ivo dzimwe dzenguva aiona kuti akanditi enda kumba kwenyu ndobva ndarambira but ndisaka une nhamo iyo. Kozi kumaColored kwajairwa kudyiwa rice everyday nemaspaghetti. Pasiyana nekwedu kugeto kuti sadza weekend chomboti rice. Saka uku aibva andidzikisa kuti saka kwavinga rice hauriziye chichichi, ndombotombotera mberi kuti ndezvemumba zvinopera. Ndichimbonamata ndichimbodii, but pandiromboendawo kana unoshandirwa aitozviziva. Mheno kuti aizviziva sei kuti ndabva kunotonoshandirwa, aitozviziva. Saka maitomboendawo kunoshandirwa kuti imba imire? Ndaitoenda zuva randirotoenda. The other time pandakaenda taigara pamba pavo andirova abva andirasisa panze, taitikuka kuti chikedu. Ana mai vacho vaitozviona vachitonzwa but vangosenga vezobata kuzaitoziva mwana wavo. Saka ndopandakafundira mama, ndakati ndaraswa panze ndarohwa. Ndopandakanzi uya timbofamba.
pakufamba pandakazoudzwa kuti ndani nhumbi imwana wangu uyu wandanaye chitonzi madzimai mane 4 months nevene 4 months hamsi kuzviziva sena kuti hapana chandinomboziva. Une makore mangani ipapo? Ndine 36. Ipapo paunga waita nhumbi yemwana une makore mangani? Ndandine kozvarazvozvara mwana wangu 20 saka tumoti ma 19 ikoko. Pawanga watakura pamiri pane pakambokurovera wakatakura? Handingamunoziva kuti nhumbu dzinongoita zvese zvese. Ndaigona kunyepa kuti ndomuendera kozi pataigara papari padhuze iko kuBriside panga pari padhuze nepano paaimirawo. Saka ndaigona kunyepa kuti gasi hamuna iro rakatozara. Hamene zvaingoita nhumbu yangu ndonyepa kuti hamuna chikafu. Saka padainoendera ndoti kumba hakuna chinhu hakuna chichi papane shamwari panenge pane shamwari dzake. Saka andifunga ifila like ndamuimbarasa obva atoya neshamwari dzako kuti tasai une zvinhu zvakatosara. Ndazosara ndandega manje ndopandaitanga kurohwa. The other time ndakatorohwa nditone nhumbi yakatodai vanondoshetora munin'ina wangu vandatouya naye kumba zvavo zvatomboita zvitori nani kurohwa kwacho because akagara 2 months. Pawaive nepamiri aikurova pai? Airova kana kusiri kudhuze nenhumbu makumbo meso achirova nei? Nemaoko aishandisa maoko. Esther, tikutaura zvemunhu akaita sei panapa pachimiro chake? Vanhu vanosunza masimbi vanhu tomisa pauyo akashaya anonzi ani akashaya mugo. Yeah, exactly. Ndo vanhu vaaitombowirirana navo in terms of kana kuti pamwe vaenda kujimi kwake. Ndo type yacho iyoyo yakasimba. Saka iyoyo wakanga wazvanira zimukaladhi rako zidhudhu rine mamuscles. Handsome zvayo. Nguva yese yauri kurohwa mai vari kuziva kuti mwana ari kumborohwa pane akambokupawo advice yekuti chimboenda kana kumapurisa? Ndaienda inini ndega ndaitoenda kumapurisa but taakumapurisa taenda kupublic relations tomboyananiswa zvoita panguva iyo zvinenge zviri right tayananiswa nditi akangoona kuti angomwa wawa otanga kuti wakandenisa maboyfriends ako mapurisa uko umwana ndauziva kuti mamaboyfriends ako zvotanga ndakanodzokera futi unotaura ndozvaari kuita anonoti ari kunyepa. Taienda kumapurisa akahobho because most of the times dzimwe dzenguva zvaaita zvandaichitaura kuti akakutoenda kumbari handiti aidzoka manheru usangana newe handiti pabonde asangana newe pabonde aproduce handiti obva angobva obva ti wanga wakarara nemunhu wototanga torohwerwa izvozvo waenda kumbari watonorara namaboyfriends avo. Saka the other time ndakabva akauya tomubvunza ndakati zvinhu zviri panhengeri pako handisi kuzviona mushe zviizvi handisi kurara newe zvinhu zvako izvi handisi kuzvinzwisisa izvi. Ndopandakatanga kurohwa tatiri kumba kwavo ndarohwa kudaro ndopandakabuda amai asha kuti enda wamakutitira noizi panapa ndakakuti tsvagai imba kuzita imba yese yatagaraga vanhu havadi noizi mudzimba dzavo vaibva tapiwa notisi. Saka takapiwa notisi totora zvinhu toendesa kumba indomboenda nogara mari osara ari pamba. Saka iye anenge ambondifonera kuti uya nditisi ndomboona mwana kusvikira taona imba. Saka ipapo tasati taona imba ari kumba kwavo akatondifonera uya kumba ndomboona mwana chichi. Saka akatoya akatodhakwa ndati nhasi kusangana newe kunekuda kuenda kati aiwa zvinhu zvako izvi handisi kuzvinzwisa. Ndopandakatondorova zvishona vati maya wapurisa paBriside pacho wabva waramba kundibatsira ndavakazoenda kumbari ndabva ndanobatsirwa paambosungwa patataurirana nyaya yabva yambopera. Iwewo chinangwa chako pawaienda kumapurisa waida kuti asungwe here? Waisvika kuti ndavhura dhoketi here? Waisvika kuti kudii? Ndaida kuti tigadziriswe but mapurisa handingadzimwe dzenguva mapurisa angonoti aiwa kugadziriswa pamwe anenge ari manheru hazvibudi ndobva ndatongozovhurisa dhoketi. Pakuzovhurisa dhoketi paipai taakuzotaurirana sozonzi nozonobvariswa chii kukoti totoenda kukoti nozonozoperera kukoti nyaya yacho yaizonoperera kukoti. Wakavhurisa dhoketi nekuenda kukoti kangani muchiri mese? Ka3. Wakagara nemurume wemakore mangani? 5 years. Pa6 years apa totaura kuti haukwanisi kuverenga kuti wakarohwa kangani? Handikwanisi kuverenga.
because kutaura ndira kungotaura hangu in brief. In brief, ni first wangu in brief. Ndinonyanyotaura zvainyanyonditira zvainyanyondibata spirit. Because haungaitirwe weti, haungarariswe panze, wonzi idya pupu yemwana, worohwa unohwandira pawindo paipai usina kupfeka wonzi uri muroyi. Zvinhu zvainge ndo matopic zvandonyanyotaura ekurohwa ndaimborohwa, but izvi zviri dhipi kuti ndoitirwa weti, ndosvipirwa mate. Zvinhu zvauri kutaura ngezvautaura kuti hanzi vamwe vanototi imi zvingaitikire zviri kunenge kunyepa. Zvinhu zvekuti even ukada kuzvifunga you can say someone went through that. Chaiita kuti uzoti makuwiriranazve after something like that chii? Kuti tizonyatsoti takuwirirana anenge atombondinyengerera zvakatosimba zvandorangonotenga gift ondendesa kana auti otombodekara kuti 2 months zviya dzakasimba echitonyatsowirirana neni 3 months dzakasimba ndototi hapana zvichaitika. That the time ndakaenda nevanin'ina vangu ndofunga dai mumwe wacho ndiva ndinaye muno mumwe wacho hapo chakatozobudiswa manheru tozofamba kuvabryside kusvika kumbari tikabva kuma11 tatosvika kumbari kunenge kuma22 kuburitswa naiye ndatombotanga ndarohwa vana varipo vachitori vadiki vatatobudiswa panze zvikanzi endai ibvai otokiya madhu ake otobudisira zvinhu panze. Koka mwana mwana nasandanditirwa nin'ina twangu ezve zvatokura tiri tudiki vatoti ainge timboenda kwasisi. Zuva rekutanga iro nemwezi tobva tatofambiswa neusiku. Saka vasingazviziva vasingabhilivhi kuti zviri kuitika zvinhu zviri kuitika komana inini nendirimo mukati nenichitonyatsoona kuti zvinhu zviri kuitika zvezvitoitika zvichobati kozi haungangofoma nyaya kuti gaingofomarira munhu nyaya pasina zvinhu zviri kuitika zvinhu zvezvitoitika in real life type totorohwa nemurume wako anotokubvisa kudai so anotokurova but unosvika nhasi andirova mangwana ndiye achinja. Saka life yacho yakangooma. Wakazobuda mumarriage umu after 6 years. Ngatione musi wekuti wakazoti inini ndakusiya. What gave you the courage yekuti wakazoti aiwa ndiri kudzokera zvangu kumbare kwandakaberekerwa. Yes, handisi kunorarama upenyu hwandanichirarama panapa nemukanadhi wangu uyu, asi ndaright. Ndakazosiya pekuti kumba kwachakapedzisa kugara yakanga aramba basa vangozopuwa mari yake akapiwa ndangobhadhara for some months asi sina mari yese nitangeta tina chikafu ndopakaita inenge 2 weeks asingauye kumba apa tatatosvika nguva yerent yendorobva kutoti chibvisa izvinhu zvinganonhaka se apa yazogara ndatosvika namwene wangu kuendesa kumba uko apa chikumbeko kanga sitoriko ndopakazoonekwa kuti munhu akauya kumba manheru manezvanzi vemutori pari ndofunga ngasikatogezi akaita kudhakwa unozononzi kudhakwa ndopakauya but asingatotaure tese tasitanga tese after 2 days akuti wadi ungoinamba kwenyu kozi ndina ndichakwanisa kutese kuchengeta nemwana ndati it's fine mandatodzokera kumbari but pakudzokera kumbari paipai akazinga kufona zvikanzi ndawana imwe imba chatigare akatowana imba zveshuwa vanangu namama wangu sezvo imba yacho isina kukura muchiri kugara 1 room chingosvitakura vazviri bichana hembe bichana kuza uzoziya murume wako anonetsa vanangu takura kasutkesi kanga nehembe dzangu nemwana dzishowa. Saka iye paakaona ndava ndikasutkesi handauziva kuti munhu atoita metsi dzaakatotata munhu wave ndikasutkesi kadii asi ndamuti ndatiwe chigare akanomwa weekend adzoka zvakanzongo serious madaro ndokuzodzoka kumba ndikati nango ndichaita sei handichadzokera nyange akafona zvakaita sei ndichaita sei handichadzokera ndokuzosiya kwandakaita first marriage yangu. Mumashure pane pawataura kuti ndakati ndamutarisa ndikati zvandiri kuona izvi
inini zvebonde newe handisi kuda. Waive nesimba here rekuti kunyange uchifungidzira kuti zvimwe ane kumwe kwaamborara kuti uwane simba rekumuti pfeka butiro, dzivirira, uchityirawo utano hwako? Simba iroro waikwanisa kuriwana here? Handisingakwanisi kuriwana because kuti ndimuti apfeka kuzoti ndakatanga rinhu kuti ndipfeke kondo. Kunyange uchinyatsoona kuti munhu yaanenge ane kwaabva. Ndakangotega ndingorohwa because nyange ndakada muti apfekeka aindirambira kuzi ainditi uri mukadzi wangu ndogokupfekera chikondo, but ndangotega ndingorohwa zvangu. Kana ichindirova ichindita zvaanondita ndaangondita zvangu. Zveshuwa akatondirova kubva atongonditi chienda mba kwenyu vanangobudawo nekunanga kupolice station. Ungati here 6 years dzawagara mumarriage imomo, pane imwe nguva yekuti dzimwe nguva usingade bonde wairimanikidzwa zvokuti unotokwanisa kutotasa kumashure woti paipai ndaibatwa chibharo kaine? Nguva yekurohwa kuti wapedza urohwa umbonzi bonde, ndo zvinhu zvandasingadi, but ndaichongozviita nekuti ndo zvaaida. Handizive kuti iye reason yaaizvitira ndeyekuti handitombozivi hangu reason yake, ndingapindure zvisirizvo. Iye hamene anga ane reasonwo yake, but ini ndaiona kunge zvisina kunaka. Ndichingopedza urohwa wakutonzira tisangane pabonde, ndaiona zvanga wakazvimba utori nemisodzi pamatama. Because hapana unenge wakangoitawo kunge munhu akatongofawo zvake, but iye ndiye handizive. That's part of utsinye waaitondiitira ipapo. Because hafanira munhu ari kurepa, ndo zvaaitoita. Because ndasingazvimbo izvozvo kana vanhu vandotaurira nyaya yangu ndonyatsotoudza kuti zvaaizoita izvi ndasingazvifarira. Kana tichiona murume achirova mukadzi ane pamuviri, gwati iyoyo aibva arova kwakuti haasi kuenda padhuze nedumbu, asi tinoziva kuti dzimwe nguva nekuti munhu wakazvitakura, muviri wemunhu wakatakura kauyu akanga asingatyiri here kuti pamwe unokwanisa kuita kana misikereji. Handisingazoziva kwaari kuti aindirova asingaziva kuti ndine nhumba, anga asingatyi here kuti mimba ibve, handizoziva hangu. Iye pamwe anokwanisa kunge achizozvipindura hake, but singaziva. Uchigara nemurume uyu wakangoita mimba imwe chete yemwana wawakabereka? Yakaita 2 yekuita miscarriage neuyu wandanayo. Yakaita miscarriage, what happened? Zvakaitika yanga iri sort of like patakanetsana aindirova nditi ndopa ndakati iri sand, yanga iri sand. Abva abuda but funga kuti atosiya munhu ari in good books, tiri kutowirirana ufichini. Ndakati gendende angukumba. Ndopa ndakangoenda pandakabuda ndangosiya madhozi akaita se akashamba. Saka ndofunga pamwe pakapinda munhu abva vaba zvinhu zvake here. Saka iye pakuzodzoka akasvika musina zvimwe zvinhu zvanga zviri mumba, ndobva aenda kupolice station. Aenda kupolice station abva anomhan'ara ichiti ndabirwa zvinhu zvangu nehure rekumbari randandichigara naro. Saka pamapurisa paakazouya akuda kundibata, patozoona ndine nhumbu zvikanzi kuyo kuti munhu uyu igirlfriend konhumbi zvikanzi ndakakanganisa kutaura mukadzi wangu. Saka ndopa ndakatoenda ndasungwa kudaro, ndanzi handisi kufanira kurara mumasales, but ndakangorara kumapurisa kuseri kwacho kukaundof ndokwandakarara ndiri. Saka ndasina kana chandandinacho kana juice kana chii. Saka pandakazobva ndazodzokera kumba kumbari uko, ndakaita like kakupindwa nechando. Ndapindwa nechando abva azofona manje, iyo yekuti unongoda munhu wako afona zvikanzi uya kumba, atofona makuseri zvasingazikanwa namambo uya kumba, ndochokuda kumba nhasi, ndasoda kusuwa iwe nemwana wangu, inokudawo murume wangu. Bva ndati genditise ndiende time usiku paneri, ndabva ndatiza futi ndichinosvika mangwana acho takusangana pabonde. Ndopa ndakaputika mvura, ndati koini mvura ichi singazoti yatonguva yakutoita kutotanga kurwadziwa nenhumbe yemiscarriage. Saka ndatota zuva rese ndichitorwadziwa usiku. Ndopa mwana paakazobuda anga atiwo munhu. Akaratidzwa yokurwadziwa here nemiscarriage iyoyo? Akabatikana, but paakazosvedza landlord manje akuvaudza kuti ndozvaitika, cause landlord wedu vanga encouraged but vachiita zvehealth. Saka vapanze ndakavanzwa ichitaura kuti landlord vati sei ropa rake ranga riri peki, saka zvokureva kuti aita sei abvisa nhumbu.
saka atigarei mazuva tikatogara nenge 2 months achindiita like kundicomforta kuti ndisafile ndopaya akazouya amwe hawasvika rulendo rwakatotaura kuti wakabvisa nhumbu sei ropa rako ranga riri thick ratanga futi kurohwa. Saka ndisingazivi ndakatomboedzawo kubvunza vanhu saka munhu achinzi kana hanzi abvisa nhumbu ropa rake rinoita piki but hapana munhu akambondipindurawo mubvunzo iwowo. Pavanhu vese vandaibvunzawo handingatsopindura zvakanaka. Muchigara mese uri kuona munhu ari kuita zvinhu zvakadaro izvi pane here pekuti pamwe makambosajisa kuti pamwe iye he needs help nekuti munhu anoitisa munhu wet musoro achimuti inwe oti nanzva pupu yemwana achirarisa munhu panze isusu tinotarisa tinoona kuti anenge ane dambudziko akambotsvagawo here kubatsirwa. Inini hangu mai vacho vaitoti ndine problem because vakazombobudisa mashoko ekuti iwewe ndiwe problem ufanira kuenda unombonotariswa kupsychiatric. Saka ivo vacho vadaro zvakandibata kuti komai vari kunditi ndine problem mwanawo ndiye ari right. Zvakandibata ndaigara ndichingoti Mwari zvinhu zvinondibata zvisingatomboita. Saka ivo vakazosanganawo nazvo pavakazoitwawo rafu handamunongoziva makaradzi zvaanongoita vakazongoitwawo rafu ndafunga vakarohwa mumbakavo ikoko ndopa vakazondifonera pakati peusiku ndakutogarawo life yangu ndane munhu wandandanane sori zvako nekutuka kwandakamboita paya ndaitofunga kuti iwo ndiwe problem but ndakazoona kuti wangu ndiye problem. Saka mwana ndiye akanga aita mai vake rafu. Vachikuitirana rafu kumba kwavo ikoko inini handasinei nazvo kusina ndane life yangu ndadzokera kumbari kwangu. Shona inoti rega zvipora akabva mukutsva. Wagara 6 years mumarriage yoyo yekuti kana newe waiti wabudamo wadzokera kumba kuna mai wakazopinda mune imwe marriage zvakarere wakazopinda mune rimwe rudo zvakarere vamwe vanomboiti rebound vamwe vanoti kutsvaga anonyaradza wakaona anonyaradza padhuze here kana kuti wakati rega ndizvirerere mwana wangu ndimbozorora mavanga ndinawai. Ndakabva ndangoto pandakasiyana nemwana ne1 3 months ndangosikidza kanenge 3 months ndakagara ndiri ndege pandazongoono wandakaonawo aindida zvisine mwana wangu handimbodi kumipira indi taidanana zvisingaiti zvekuti mwana wangu aitoti akatouya akatonzwa kozi ndakati ndiri kumba ndichitaura naamai yangu naambi yangu ndakati inini handidi zvezvekuti ndaita boyfriend ndione kwandakamira panze pegedhi handizvidi kozi mapurisa anogona kuona makamira musungu ndandichikumbira kuti kana ndazoita hanguwo boyfriend aitogaredu pamukati megedhi ndichionana nemunhu wangu nototi nechi uku neuku mapurisa anogona kuita sekutisunga mama wangu watobvuma nambi yangu. Saka tatosangana nemukomana uyu tatowirirana totodanana kuzaiti kana akauya aigona kunoka padhoo. Saka mwana wangu anga atoita chijaira chekutoti akatonzwa noko aitobva atoziya otomhanyira vaiwirirana zvisingaiti kana nanhasi vanotongowirirana. Saka ndapinda murudo nemunhu aifarira zvese kozi ndinaimwe wawo. Saka ndine first marriage yangu asina kutaura kozi ndaitya kana paita magatherings naingotengerwa dhingi rangu ndozvinyararira. Saka uyu ndakamubudira pachena vanangomuti ini ndinomwa. Saka ukuku waimwa wakawanda waitonwamoko first chakazoita kuti utange kunwa wakazotanga ndakazoti ndasangana neuyu aimwa uyu vananguti again ndingova free kwaari kozi aiva free vanangotanga kumutaura kuti ini ndoda kumwawa ndozvandofarira ndofarira kuenda out. Wane makore mangana apo? Ndana ne 24. You made this one uri 80 magara 6 years saka 4 abatoti ninondoita sekuzvifarira then tavatotanga kutofaro naye chinendesawo pana ndisingazivewo chidididi chitofara pakuzotanga kurohwa apa pakatangira panyaya yekuti akafungira kuti ndine chikomba takatanga zvezvokunetsana nini ndamandati
ndakuenda kumba. Saka kuti wakumhanyira kuenda kumba, kumhanyira kuchi kuboyfriend. Ndikati akana asi kumhanyira kuboyfriend. Saka inda kuti handi out, wauda kumhanyira kuenda kumba kunodii noize yatotanga. Saka ipapo ndaita kana inini zvandakaitwa uku kufacebook akana ndotodzoserana naye chete. This time ndodzoserana naye. So sort of like ndada kuti akanekautsi kuti inini akandirova ndotomudzoserawo kuzi inini ndakasafa uku kwekutanga uku. Saka time ende yekuti kudzosera kudai so zvakadzomanyika ndopandakatanga kuita sei kurohwa ipapo. Akandirova taizotaurirana totowirirana zvasiyana neuku kwekutanga uku. Nauyu taitotaurirana totowirirana kuti zvakaipa zvekurovana zvekudidididi handiti. But takaramba tichingorovana chingodi semunhu wekuti ndandi kuti ko munhu uyu akuda kutanga kundiita zvandaimboitwa kudhara. Saka ndaibva ndaita hasha iyo ubva itohashawo shanjewo dzotangawo. But kurohwa kwacho kwangu kuri naniwo zvokudaro daro. But kwakazoita kwokuti unorohwa zvokuti unoita mavanga kudai so unotsemukira kozi ndakamboita zvekubhilicha. Saka pakubhilicha pakurohwa waita kutsemukira kudai. Kana kuti iye awana nemunhu wake waonana naye obva anotinya atinya anenge echidyiwa ari nemari ikoko ozotanga kuzofunga kuti Esther uya aripo odzoka. Paanodzoka pamwe ndazviwanirawo munhu wandoda kufambidzana naye ari serious kutotanga noisi. Kutanga kurohwa uku kwakatanga usati wakugara naye. Sati aingouya uchiri kumba kwamai kuzorara kumba kwedu. In fact takatogara tese kumba kwedu ndokwataitogara. Because ndandine room yangu yanandinayo. Saka mai vachibva vabvuma kuti auye hake kuzogara ipapo. Vari kuchengeta muzukuru newe. Uyu amukwasha akuuya. Akuuya. Wakazoita makore mangani nemurume wako? 14. Wakagara naye? But pa 14 papo ndopaimboenda. Ombonoti kana gore asipo. Ambonororwawo kumwewo. Unodyiwa mari opera ikoko dzoka ofunga kuti munhu uye kozi iye matanitsanangura itanzi ndikutsvaga mwana. Ikoko hameno kuti anonomuwana here mwana handizivi. Odzoka pamwe ndaziwana munhu wangu waninda kutega ndiri kufambidzaniwo naye. Oita shanje. Noizi yotanga. Kose aita ari kunotsvaga mwana kumwe iwewo wakanga usiri kumupa mwana here? Aita hausi kundiitira mwana ofichi mazuva ini mwana ndandisiri kuzvida ini. Ndasanda kuzvida kozi ndaita ndakamuitira mwana neunhu wake waari kuita wekuti nhasi waenda uku nhasi adai so zvinozoita sei zvinozondinetsa. Pa 14 years wakanga uchirohwa. Chakazoita kuti uchiti inini handichadi chii kuti uzoti aiwa zvakwana last year. Because nauyu mavanga ndakapiwa takapanana tiri 2 anga akakura. Because akambondirova akandibvisa zino. Akatobviswa zino. Iye angaenda kwaakaenda nani munhu wangu wanda naye kana kuti yanga iri tipo futi atone munhu atoya naye kumba. Ndopakasvika bhapwa nyamahwindo ane bhodhoro rake ndopakandirova. Zino ribva rabva apo patovhurika kushama kudai so. Batangoramba titesa nditi last year munhu aikuti aita akandiona kana ndiri kubva atonini tatota atotek nini kuti uchimusiya azviita wakutya noisi. Saka last year ndo pakafa baba wake. Saka ndakuziva kuti ane mumwe munhu wanga achifambidzana naye. Ndanozozvionera pamariro indabva ndangoita walk away pamariro. But zvakandirwadza zvisingaiti. Ndatotanga kuenda kubasa kwandaienda October, then I meet mumwe mukomana wandakasangana naye ari married zvake. But angotanga kudheta. October, November musi wa30 manje. Ndopataka akauya kumba batonoka pawindo. Hanzi handi kumariro. Ndati kumariro kunoitei? Handisi kuenda kumariro. Vanditi asi une munhu wako here mumba momu? Ndabva ndati kungoti kwandakaita windo rangu rabva rapwanywa. Ndabva ndatoti nemunhu wangu atanga. Saka tatakatorara. Time yacho munhu wangu paari kubuda kuti anotaura naye. Bva anodhonzerwa uko. Bhavhura dhoo neni. Kutanga kundirova kundidzura mabraids kudidi. Saka ndakakambomutorera inonzi protection order.
unogona kutora protection muchigara mese zvinobvuma. Saka ndakamutorera protection ndopanda ndakatora mapepers ayo ndopanda ndakazoenda nawo kumapurisa. Ndaenda nawo kumapurisa bhatera takatoenda ini nichisvika kumapurisa paambonzira titaurirane kudii bhatadza kana kuda kutaurirana neni chitoita nharo mupolice station ndopakabatwa. Batazoenda yanga itori Saturday batazoenda kukoti. Taenda kukoti bhanzi abvise bail iri100 apa ashaya ambogara kurimandi ndopakazobuda. But abuda kudaro akada kuuya kuda kuramba ichida kuramba ichidzoka ndopandakati hazisi kuita kuti tirambe tichionana ndatitse nyedzi sese dzipera. Ndokupera kwazvakaita. Pa14 years apa wakaenda kumapurisa kangani? Kuti maipanana zvivanga hamusi kuenda kunoripota. Waiendere kunoripota? Tairipota chipana mavanga yani changu chechivanga ini ndine chake aini chake zvake zvakawanda. Saka tainoripota svika mapurisa azoti inimi taitoenda ndakasenge ndakatoenda kuti imimi munodanana imimi hatichavhurisa doketi. Indai munotaurirana kupublic relations. Tainotaurira kwacho zvasingafambi. Because iye mapurisa acho dzanzi shamwari dzake. Saka aigona kutokudza kuti nyange wakanovhurisa doketi hapana. Ende inenge iri hapana zvishuwa. Yotongopera yakadaro. Kukumba ana mai nambuya vari kuti kudi? Ambuya vakafa 2015 but he was there. Anybody kunyipera he was there. Mbuya wangu kurwara kwavo kusitaigara tisi pamba zvese tichibatsirana he was there. Mai vangu kuzofa 2020 he was there. Ini nichienda kubasa iye chienda kubasa kwake tichingobatsirana. Dzamara amai vakafa tichizosara tichizonzi nehama sezvo wangongone murume wako ipapa anongoramba angori ipapo svikira azodhisaidha ega kutoti ndiende kune mumwe mukadzi. Tichitaura nyaya yemhirishonga unonzwa vamwe vachimeka makomenzi ekuti uyo ijoki uyu ngaarohwe uyu ngaaitwe. Chii chaunoda kutaura pamusoro pevanhu vanotaura nyaya yekuti uyu anenge atadza chakati saka deserves to be beaten? In terms of wakadzi nini hangu panyaya in terms of wakadzi ka tangai vanhu maongorora nyaya yacho kuti inenge ichibva kupi. Notongoti munhu unongotanga ngorova munhu pasina nyaya. Kunyange kunde kuri kubva nyaya nekuti unonzwa mumwe munhu achiti aiwa zvaangaita zvinorovesa. Pane zvinofanira kuroverwa munhu? Hapana. Kana watoona kuti munhu akukanganisira it's rather vanhu mutaurira. Kana kuti wakatoona kuti munhu wangu andibhohwa is better kuti wombobuda wozodzoka motaurirana cause kurovana vanhu vari kuurayana nopedzisira munhu wadzipwa. Cause mostly naiye wechitugo kundidzipa kudai aindidzipa zvekuti ndaitadza kana kufema uku kwaita kunge kwakudedera uku kumakumbo kutonge watoita chiveve kudai so nenyaya cause end up munhu utodzipwa ubva wafa. Saka kurovana ndoni kunge kwakakosha kuti vanhu kuti muchirovana it's rather kana kutoenda nopuwa advice nemwe munhu kana kuenda kucounseling. Uri kutaura nyaya yekuti maipanana zvivanga izvi maipanana muchirwa nei? Ini chivanga chandakamupa ndakamuta nini handichada ndaigara nepasipoti yake nechitupa chake kumba uku. Saka angaita 3 days asina kuuya kumba. Vanhu atonzonzi atori pabhawa izvi zvakaita kuparara. Vanhu ati andosvika kupi ngochiramba ndichararama life iyoyo. Pandangonomuti handichada. Saka pakuti handichada abva ndidhonza banditi pasi tangondoro ndobva ndamuruma mhino yake ndochivanga chandakamupa. Saka ndomboziva kuti ndakamuruma sei cause pakudzipwa ndandangoona black rima achatoona kuti pamwe kune FSM ndakatongoona rima. Saka kuzoruma mbeni handinonyepa ndizive kuti ndakamuruma sei. Ndakazongoona asina imwe PCM mhino yake burikidza nekurovana ikoko. Pakaenderwa kumapurisa here ipapo? Takatoenda mapurisa kudzanga tone masisters ake. Ini ndinakatonotanga kutonosvika police station. Pane akavharirwa here pakati penyu? Ini ndinazovharirwa nekuti pane munhu ainge asisina mimba. Kuti anga atanga kukurova nezvazvaitika hapana vanhu vakataura here kuti munhu uyu akanga atanga kurova munhu? Iye ndiye akatozonoexplain
nevamwe vakanga papasina hapo kuita because iye akanga masisters akanga aripo echizviona but kuti vazoti ndiye akatanga ka vanga vaconcerned nekutokwara kwaita sekwaita. Wataura nyaya yekuti kumapurisa maiti maenda uda kuvhurisa dhoketi monzi mi manyanya kuuya panapa endai kupublic relations endai munotaurirana. Tiri kuona kuti dzimwe nguva pane vanotozosvika pakuurayana asi vatomboenda kumapurisa vombonzi tauriranai kana kuti pomboita maprotection order asi utozonzwa kuti munhu akafa akaurayiwa aine protection order mumba. Chii chauda kutaura nemashandiro anoita mapurisa nekuti dzimwe nguva kazhinji unonzwa vanhu masho chiti inini mapurisa ka vakatadza kundibatsira rubatsiro rwunoda kupiwa nemapurisa havana kundipa. Ina ndofunga kuti kana munhu wanotora kana protection order chibva wanotora vesa nemwoyo wako wese because isi vakadzi vacho ndisiwo tinozoenda futi adzokera futi kuvanhu ivavo. Saka tira kuti vanhu kana kuti warohwa wanzwi it's rather vanhu munyatsokanserwa chaizvo chaizvo zvokuti mese munonzwa because mese makasanzwa ka upenyu hwevamwe vanhu huri kutoparara utongoparara wakadaro nenyaya yekuti vanhu havasi kutonzwisisa kuti chinonzi usarove munhu nekuyananiswa chii. Ndikudzorera mashure kuna baba vekutanga baba vemwana wako pawakapedzera kuti inini handichatodi vakazombodzoka futi here anoti zvekuti tigarisane hatitoonani nhasi hatizivi kuti bitterness yavo yava neni yakatoma zvekuti nanhasi takatotanga kutonetsana ipapa kutukana anogona kutondituka kutonditukira mai vangu akatofa because tatiri kunetsana nenyaya yemwana kuti haasida kubhadharira mwana efisi apa ndiye aitombobhadhara urido. Saka ndandimuti ndatite hafu anga achiramba. Saka musuno ndopa ndakatozoenda mapurisa ndakati titaurirane kuti titi hafu ndokutozobvuma kwaakaita but akazotobuditsa mwana todzinga mwana kumba ikoko. Saka ndezvi nezvindava kugara naye mwana akanga ari kumba kwako ECD svikira form 3 iyoyo aigara kumba kwavo echitoita zvese but ezvinezvi hatitoonani nababa vacho anotukirira zvekuti anotokuti akafona the other time ndakamufonera anga kandibloka ndopa akazofona nefoni yamama wake zvikanzi uri kuda chii ndakandira kutaura kuti mwana anga achifona kuti please zvikanzi wada kutsamwa ndakashaya kuti kutsamwa kwacho ndekupi zvekuti anotokutukira kuti ndisaka mai yako akafa saka hondi yacho nekuti yakamira seuko. Kutaura kwatiri kutoita izvozvezvi pane umwe munhu ari mukati memereji yekuti kana apedza kurohwa anonyengetedzwa ombotoiwa umwe wakatonanovhurisa madhoketsi vachiavharisa asiwo tiri kuona futi mamakesisi akawanda ekuti vanhu vanombotanga vachinovana mambama ozopesa chinzi aiwa akatobayiwa nebanga umwe akabaya umwe wake vakamurova nedhina mumusoro kuno kuvana dzatovenherera umwe ari kujeri umwe afa. Chii chauroda kutaura pamusoro pemhirishonga yemudzimba uye zvaunofunga kuti vemutemo vangaite kuti dambudziko irori rideredzwe? Nangu advice yandakupa kune vanhu vari mumereji handisi kuti rambanai nevarume venyu but munhu akangoona wasimudzirwa ruoko nemurume chitoziva kuti akutoramba ichitokusumudzira ruoko. Hapana paanoramba paanokuzoti handichabhebha handichatombokusumudzira kunyepo anotoramba ichitokusumudzira ruoko. It's rather ako kamunhu uitewo kawe woshanda because vamwe vanhu nokuti muri kugarira unyope hwekutadza kushanda dzidza kuzvishandira because nyaya yekuti ugare uchingorohwa nguva nenguva yakaipa unosiya vana vari vadiki. It's rather ubude hako mumereji yacho iyoyo unozvishandira hako uzvigarire uite peace. Ine ndichikurudzirawo kumapurisa kwacho kana vakaonawo situation dzakadaro ndavatonge nyaya chaizvo chaizvo because upenyu hwavanhu hunotoramba huchitorasika. Esther, toda kukutenda nguva yawatora kuuya kuzosheya nesu upenyu hwawakararama uye ndakakutarisa tonoti wakasevhaivha uri waive victim yeGBV
but iye zvino izvi you can stand and say ndakabuda kubva mazviri, ndakapunyuka. Toda kukutendai nekuva nesu muchirongwa My Story. Nhasi unotanga tiina Esther mustudio tichitaura pamusoro peGBV mumamarriage maviri aakapinda. Vanhu vaakanga achidana navo vakanga vachiita mhirishonga. Tinoziva isusu kuti tine vamwe vanotobvunza kuti ko arohwerwei. Pamwe pacho anotariswa kuti ndiani arohwa, munhu akaita sei. Hazvinei kuti munhukadzi akaita sei, hazvinei kuti munhu anenge aita sei. Hapana chikonzero chinofanirwa kupa munhu simba rekurova umwe munhu. Hapana hunhu kana munhu anonzi nekuti munhu akati saka deserves kuti anga achirohwa. Ngative tinochengetedza upenyu uye tichiti isusu pasi nemhirishonga dzemudzimba. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe uye musakanganwe kutibata. Muuyewo tizoshare nemi mastories amakararama kana kuti amuri kurarama, nekuti munokwanisa kuraramisa umwe munhu kana kuti munokwanisa kudzidzisawo umwe munhu. Tisangane zvakare svondo rinouya.